Zirizemko. Ndiri right. Ini ndinonzi Tapumani. Ndiri mutapu wenhau. Ndiri kutaura nani? Mutaura na James Ngoni. Mukoma James. Ndiri kuona muri kuita art panapa. Zvakatangira munomere kana zvakatangira panze? Baba izvi zvakatangira ndinotenda mabvunza nemubvunzo. Kutanga kwangu kweart, it was not kuti art ndandichida. Asi pana sisi vangu vanonzi Hilari. Ndiye munhu aita zvinhu izvi. Ndaipota chimubvunza achiti koma mambodi mamboita zvinhu izvi. Ndikati no, ndochimbosiya tingoita sei? Tingoita zvinhu. Nokuti by the end achita zvisimbi. I'm a disciplined fitter. But ndamujeri manje ndakazoti ndati gari ndati samani kunozari ndogona kuata kunomwe mukomana vanditi iwe samari iweka unogona kuita sei tinyeperewo ndikati aiwa inotogona kuita sei kuata but ndakazidzwa nesista yangu saka ndakangotora penzura nepepa ndobva ndatomuskecha saka ndamuskecha kudaro handina kuvhunduka kana kuti ndakakatya mazuva nazvo because sketch yake yakanhuhura but ndakabva ndati but this is the time ngayanda kutowana kuti ndinyazokushokesa tanyiri rangu ndokubva ndatanga kuita masketch 1 2 3 ndichiimprove kuita masketch 1 2 3 saka by the end ndichiri pamasvingo remandi ndichiri muremandi ndobva ndazoenda kumuti murefu ndatumwa kumuti murefu ndakasvika ndokubva ndanokumbira umwe mukomana penzura akati ndinopenzura yangu yadiki ndikati ndinopenzura yako ndikuita ndobva ndipa penzura yake yero ndobva atarisa mubhaketi make ndokona nemwe penzura ndobva ndipakati penzura ndibva ndatanga kurova masketch aya ndichiita masketch aya after that ndakazotransfera ndobva ndaenda kukana ndakasvika kuno mukomana nzi Owen Tafa mukomana ye anoata saka from there ndichimuona akanditi achanga unoziva kuti ati yako indogona kukuvandudza ndobva ndatanga kutodzidzira art saka mupfungwa mangu ndakangotora kuti now I'm doing art as a course ndataura nemarehabilitation officers ndobva ndatotanga kutoita art saka from there mukomana aipa akandzidzisa akasvika pekuzokuti akazonditi aiwa ini chiona ndakuda kuda chii chitanga kuzviitira chii zvinhu zvako saka ndakazolena art ndichingoenda 1 or 2 3 from there kusvika tave pano pandiri ndopatiri saka ndirikuona kana ndichidhirowa senge portrait yapresident Zimbabwe zvinokutorera nguva yakareba zvakaita zvinodependa because izvi yapresident ndakaitenga last year. It was last year muna January pandakatanga kuti I want to do a sketch yaMnangagwa saka ndakaita the sketch itself. Ndaita the sketch itself, it was on a small paper. From there ndibva ndatanga kuita build up ndichiita mbichana because paint yandikushandisa apa ndakatanga kushandisa acrylic pass ndibva ndazowanirwa oil paint yandakatingirwa ndokubva ndatotanga kutoita painting yaMnangagwa izvi but chakandida drive through was that kuti painting is tsara ndakanoipa ndakanoiti unstoppable force. Why? Because in everything that the president is doing in our country right now, his mind is unstoppable. Though there might be 1 or 2, 3 hiccups, it's not going to get zero. But his mindset is an unstoppable force because he has never backed down. Economy he improved and he has tried a lot, and also we are seeing the fruit of it. Because right now, as we speak, I plead good. There are men we have employed. We are now employed through various aspects that one president. Nekutsvaga kwavaita kuti pavhurwe 1 or 2, 3 companies dzinogona kubatsira the youth. Mukushanda mimi mamunenge muchiita tingati zvinhu zvamunoda kuti basa renyu rinyatsobudirira paart leadership zvamusiri kukwanisa kuwana muri mukati. As right now you can see, chekutanga is our boards. As you can see, rehab officers akantsvagira a way kuti tishandise macardbox aya.
So mamwe acho toita ekubinda putting one card box on another, then mamwe acho like this one toita rekukanya, then panobuda hardboard reri pana. Saka zvinhu zvatiri kuda isusu zvatitarisira kuti tingagona kuwana likes of canvas so that we can be competitive nevanhu vari panze. Then we've got also my paper boards. Then we've got also my chipboards, wood boards. Then my paintings, my pencils. Those are two years ago. Pani zvinhu zvedu zvinyatsokubuda kuti zvinyatsokuita. Kana muchinge maita art singe takatarisa yokusiyana masaidhi atakaita nematerial yamunosenzesa. Mapuraizi achanaka akamira sei? Right now ini ndichabuda pachokwadi. Tiri muna sungwa kare zvekuti zviri panze mari dzaapanze ndichikungoziva patakangosiyira tichiri papo, but roughly on our paintings panapa tikuti isusu at least tikawanawo from $5 and above. Then on our drawings ayamurikuona apa at least tikawanawo from $2 and above, depending nekuti munhu ari kukwanisa kubhadharawo mari. Ndakatarisa artist iri panapa pazara nhasi yamungati mimi favorite yenyu ndeipi? My favorite panoti nedzei because dzakati wandei. I would not say this is my favorite art, but I would say each in a story that really touched me. Okay. So because of the story is the painting that I have liked most. But not putting all the best, but to have liked most because of the story. Muchidimbu story yacho ndeyekuti chii baba? Muchidimbu story ikaka. This guy kwaakazvarwa is from the pygmies from the Congo, but iye akazotama ndobva anogara vabereki vake ndovakatama ndobva anogara kuKenya. So that's where he was born. But iye akazobatsira the pygmies kuti pave civilization in the pygmy foundation. Because there was a guy who was called Jean-Pierre Pallet, a German guy. Akafunda the project yacho kuti zvinyatsokuitika. Ndikona iyo yekamwana kari kumwa mvura. Motivation yacho ndeyechiva. This is a reflection of life. We should not be afraid of anything that you come across. Because also being afraid, that's what made me kuti ndiuye muno. Okay. Those zvakaita kuti ndiuye muno. And apart from that, the life it portrays iyo pachayo is with this guy pari kumwira mvura pani pane dombo but irwizi rine makava and he's looking his image inside. So he has got a brave heart to drink while he's still looking at himself so that he can be distracted from anything that comes from what? From the river. Ndikona iyo ndama ine mwana here vakabatana pasaka. Exactly baba. Panapa itoiti pillar of hope. Why? Because mai vacho havana kuluza hope paanga ari mudumbu mwana. Pane vamwe vakatomboti maya mimba ingaibviswa, vamwe ndokutoti aiwa mimba iyi hatodi kutoiona, asi iye through macomplications nemimba yake she went strong, haana kudzoka kumashure, akanozvara mwana uyu, so that the happiness you can see in the mother. Then if you look at the mother, you might not tell kuti iye pachake, is she happy, is she sad, is she, I can't say anything, but you can tell that there's a subtle feeling iri maari. Paart mune vamwe here vamuri kudzidzisawo mamwe maInmates ari muno? Yes, of course it now. Handiti munosarudza munhu ane shungu yekuti art kana kuti munhu anongoya ega kuti ini ndinoda kudzidzira? Nyaya iri paart, the one that is good passionate art ndiwo andinodzidzisa, because akangoya kwandiri akanditi komanda kana kuti munin'ina kana kuti baba kana kuti sekuru ndafila kuti ndoda kuita art, ndiwo vanhu vandinodzidzisa. Anyone who's willingly ashpira kuita art ndiwo andinodzidzisa. Nhasi zuva riri kuvhisitirwa maInmates nehama neshamwari, imi matovhisitirwa? Right now handisati. Asi munotarisira kuti vari kuuya? Ndinotarisa kuti vari kuuya. Handiri. Aya, maita basa mukuru. Tinofara zvikuru.